Mhado kachere mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi nawo dzomusi wechitatu zuva ro30 mumwedzi uno wakagunguru. Ipapa tiri kutanda tiri kuburika vhidhiyo yaburika mai unaguti vari kureketa kuti imi ndakanga ndazviona ini kuti palibe mwari apa pana wikineri papapa kwaya agoda kunditeya nomari kuno ndakairamba wakakona idi kuramba mari iyoyo nokutoti kureketa kuno wangadai watorimo mumatope makapinda nana Zhakata nana madzibaba nevamwe wokuti palibe chinopfumbura chaunoita zvinenge zvatoenda kako unoti palibe pano chomahara chere mandiwe paribe toramba tichivatenda nokuita kwavo kusvinuu. Ipapa masoja nyasi anga ari kutungamiwa naye mukuru wavo wari kunzvimbo yeWarren Park pachikoro cheWarren Park Primary yochitanhatu Warren Park 6 Primary wari kupa makirasi awagowaka mhandiwe anosvika masere. Tiri kuramba tichitenda dai izvi zvichiitika kunana Siyavhonga kukaribha uko kusingasviki mabhazi, dai zvichiitika kwaBushu, dai zviri kuitika pedu papa Mushimbo kana kuti uko kuMiyawa ukoko dai tiri kunyanya kufara. Kuno ipapa vanoramba vachindoisa kuHarareko wakomana ko kwedu kumusha kunozosimuka rini kana zvese zvindoitiwa muHarare. Zvinoita kuhwadza tondorova manja kuti waganhadzirira wapwere asi tichirwadziwapo kare kuti dai zvaitikawo kwedu kwakatambanuka kuku isusu hataitiwa kunge tiri wokugotsi awa wokuHarare basi ndowokumunhu wopahuma. Zvisvinuba izvi rekai tigoona kuti zvinopera sei. Misangano yeZANU-PF Politburo iri kuperaba mhandiwe mazuva ano wakutoita kunge wari kuita pasondo nopasondo. Rekai tirambe takaringa chedu kuvhura dziso nonzewe tichiringa kuona kuti zviri kumbotekaira sei. Wari kufungei zvese tinenge tichizokunyepai kuti zviri kutekaira ano papi. Kwai mwoto wagogwarasha kukanzuru yokuguruwe mhandiwe unenge wakatoita kuisiwa nomunhu akatoita kuenda koisa ipapo kuti upfute nokuti wanoferefeta wagotiwo wakaboya zvinhu zvinobva mumabhambo mhandiwe. Kwai mishonga yamabhambo ndo yakabatiwa ipapo kuti yenge iripo wobva watoona kuti panochanja chopfene muchazomuka makuno yano paya kunzi chakati tiri kuziva pakwachiri chakati tiri kuziva pakwachiri chakati tiri kuziva pakwachiri chakatenge chabiwa ipapo. Rekai tigoramba zvedu takavhura ziso tichiona tinenge tichikunyepai. Magwete anoita kodzero dzowanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights wari kuramba wachiitatu svinu wari kuramba wachimiramira mhandiwe kuti wanhu wakone kubhadhawa mari dzokuti waringe wavhiringiwa nevakuru vehurumende. Kureketa kuno nyasi zakeyo muti mutema kwai agonzi achabhadhawa mari zviuru zvomari yokuAmerica 25 $25,000 pachirungu kwai ari kubhadhawa kuti mugore ra2018 musi wokutanda wemwedzi uri kuuyayo akavhiringiwa madziso ache mhandiwe kwai mabara akapfuriwa muhofisi mache akabva aenda komuvhiringa madziso nanyasi ari kuona pazvizvino. Ndipo unotoona kuti mari dzomunyika medu dzinonzi dzibhadhawe dzacho unenge muyembe chaiwo nokutoti kamari kanotopera apa munhu ukatofunga kuti atoona urema chaiwo hwokuti upenyu hwese asingachaoni zvisvino kusvikira atobatiwawo musoro nevanorapa vanoita zvokunamatira vanhu ndo vachatozomuporesa kuti aone zvisvino. Dai wareka udando vanava, dai wareka udando. Rekai tigoona tikundotenda hedu kuti nanahasa umwe bana hwii zvishoma izvozvo mhandiwe zvinenge zvichiita kuti zviite nani asi aiwaba mari ishoma yakanyanya kuita shoma chaiyo. Kwai no World Health Organization sangano rozvoutano ropasi rese hurumende yeZimbabwe tiri kuona muri kunetseka fani kwai chibatai mobatawo ipapa mumbobata umari kwatinokupai kwai zviuru 200 asi tiri kupai bairi mari tiri kutokupai zviri zvinhu zvokuseenzesa
kunyanya zvinobatsiridza mukuisa chirwere chogomarara. Tikati wabiyenu matifunga, dai muribo kutifunga iwo mapfene aigotifunga chete pariba yagotifunga. Dai kuri kuchecheta kutoimba dai asiri Jesu wakandiboya mbaniko waigondiboya paribe wagondiboya. Kamu toramba tichitenda kupa utano kwako mhanduwe hwi kuramba uchindovhiringiwa nowasviniwa. Wanolinga zvokutengesiwa kwofoja munyika wagota wakomana gore rino. Foja takaita kuita kudadisa chaiko, kudadisa mhanduwe. Kwai hwendo huno takatengesa mamiliyoni makirogiramu 350, 350 million kgs pachirungu. Tikaboya mari inoita bhiriyoni ribodzi nozuru nomamiliyoni 154, 1.164 billion US dollars pachirungu. Gore rapfuura kwai kubva pano zvogore rapfuura kwai zvakaingidzira nozvikamu 40 47% increase pachirungu. Aiwa toramba chirowa manja mhanduwe wakaita tusvinu wakarima warimi wofoja. Makaita henyu. Rekai tigoona kuti nyika ichasara ino miti chere. Ndo imwe nhamo yataanayo manje. Wanhu chinguru wakatanda kurima foja waribe kana kumbojarawo miti kana kudii. Nanyasi nhamo yedu yokuita kusaya miti yakaita kunyanyisa. Rekai tirambe tichiona kuti zvichasvika papi. Wari kufungei? Hino tinenge tichikunyepai. Ipapa wamuturi wagonzi mangwana wachagoya nomwe mutu ipo kare. Ipo pawanenge wari kureketa nyaya chokuita nomari munyika. Rekai tikuona kuti wanenge wachireketa kudini. Wazhinji wagoringira kuti wamuturi wanenge waripo wachibisa zvimwe zviri kunetsa kuti wanhu watande mabhizimusi munyika, mitemo zvizvi zvakadando. Rekai tigoramba takaona zvedu kuti zvinopera sei. Kambani inogaya chokudya, inobika zvokudya zvisvinu zvakawanda, National Foods yagoti iyo aiwa kunzvimbo yaSpindale watoisa ipapa gwenyaro magetsi ozuwa ririro mamiliyoni mawati 200 mamiliyoni. Ipapa 2.7 megawatts pachirungu. Toramba tichiti makorokoto wari kutoti ipapa bhiri redu romagetsi rinenge ratoderera mhanduwe zvikamu 30 kubva muzana. Tikati maita tusvinu. Tikaringa ipapa Simba Chikanza agonza ano muyedzo inokokora fani. Ndiye munhu kawagonyepa kuti kwai kuZimfest kwagobhadharisiwa choupenzi ana hopwero ching'ono wakabva wamhanya naro. Kunonyasa ana hopwero wazinga wakukumbira regerero kuti wakomana ndakaita kureketa ndichireketa zvinhu zviribe chokwadi. Ubva watoona kuti orerere wanenge wakatomirira kuti dai wanhu watadza kuita tusvinu. Ipapa meya weguta iko kwakaitiwa mutambo weZimfest Kimondo atoreketa akati aiwa ndiripe mondo ini ndiri kufara nokuti makaita tusvinu makatigonera gorambai muchidando pokare. Tikati elkamu ndokuita tusvinu kawo wana wevhu. Tikaringa mutambo wekiriketi wakomana pakaita kunyangariwa pari pechisvinu kuumburudziwa. Aiwa kana iwo wanotamba nohumba mumatope wanoita kudando pamhanduwe. Taita kuisa kusaya kuti toita sei kana wapwere wanenge wakazara katondo miri wese wanoita pakudando mhanduwe. Zvinoita kunyadzisa nyasi wakomana. Mutambo uri kufanira kunge uri wemazuva 5 waburitsiwa wese wakuyiwa bhora mhanduwe nomimhanyo badzi inoita 140 anopfumbamwe 149 rand pachirungu. Zvinorwadza. Iyo New Zealand ikabva yatogoedzawo mumhanyo inoita 22. Ipapa tikutoti nanhasa wakomana wakasaitawo zvokubva waita kusvika kuma 500 zviya
nokuti paribe chizvinu ipapa. Rekai tirambe zvedu takaringa, asi zvinorwadza, kurwadza kuzvinu chaiko. Ipapawo pokare tiripo pakiriketi kwai Brendan Taylor aisiwa kumutambo uchatambiwa wechipiri. Hei, rekai tigoona kuti zvinosvika kupi. Tinenge tichikunyepai peno pune zvichaburika, asi kuona kwedu paribe chichaburika ipapa. Koka mhosva bayo watambi wari kutamba, mhosva iyi ndo kachikwambo kanoita kusveta ropa nyika yese kaka. Rekai murambe muchiona kana kandoripo basi. Paribe chizvinu manduwe, tinenge tichindolinga zvedu ipapa kugwa mutserendende chaiwo wachienda wakagarira nhanzva yekugwa ipapo. Rekai tiringe zviri kuitika pasi rese kureketa kuno. Dare rebumbiro romutemo muSouth Africa kwai mangwana rinenge richipa mutongo waro panyaya yaVodacom naMakate. Iyi nyaya yanetsa iyi. Rekai tione kuti wachaipedza chere kana kuti wachaibenhutsa pokare kumatare opasi, nokuti zvakuita kurwadza kureketa kuno. Apawo kumwe kuita kunoita kunyadzisa munyika yeSouth Africa, wanhu wanoita zvoumbavha ugororo wari kutoenda wakapakata pfuti mandiwe kuwarairidzi wekunzvimboyo Eastern Cape kuti gotipai mari kuti tikuchengetei, gotipai mari tireke kugokupfurai kana kukuwadzai. Wakomana kuti muri kutifunzisira wapwere wedu muri kuita tuzvinu. Nyika iyi heno mandiwe, rekai tigoona kuti zvinosvika kupi. Apa ipapa kuZambia kwai nzvimbo yochingora yagoita wanhu vari kuita kuratidzira mandiwe kuti wari kuda kuti wabvumiwe kuita chikorokoza. Dai wari kuziva zvavari kuda izvi kuti zvisvinuba, ngawabvunze isu kwekwe kwedu kwaita kuita kusaya kuti unoringa papi nomakorokosa zvaaita kureketa kuno. Rekai tione kuti ichapedza yakaita sei. Nyika yoBotswana, mutungamiri wenyika ikweyo ari kuita kufema mwoto mandiwe akati mari yamuri kutipa yeshoma De Beers, kwaitengesai mangoda hwii kwachengeta, tengesai. Rekai tione wamwe wakutofunga kuti peno mukuru uyu aribe kuenda kuchikoro kuHarvard. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi, zvinoperera papi. Tinenge tichikunyepai zvedu kuti zviri kutekaira sei. Tanzania kwai yarambidza wanhu wasiro munyika yeTanzania kuti waite misika zvimwe zvimabasa zviduku zvatinoita zviya munyika yeSouth Africa. Wakomana, rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Wacharamba wakadandocherekana kuti zvinenge zvina nokupi. Apa kuKenya wari kuita kusekerera kufara kuita kusaya pokuringa nokutoti ipapa mpeza wawo uya wokubhadhara akakopewa noEcocash uya iyeye kwai anza abatana noPayPal. Mandiwe unenge wakundoti kubisa mari kuPayPal wobva kuipotsera kumpeza, kubisa mari kumpeza uchipotsera kuPayPal. Zvawabi yedu wapfumvura watonaka, zvakutowabatsira kana uda kubhadhara unsokonyika kundoisa mari kuPayPal wobva wabhadhara zvotopera izvo. Rekai tigoona kuti kwedu zvichasvika chere uye rini. Ndona kuti Trump agoti aiwa ndichada pakuuya kunyika yeSouth Africa kumutambo G20 kupera kwegore rino. Tikati gara hako ikweyo nesu tikutokudaba ino. Kam pakugumisira wakomana, nyika dzinoti America kuCalifornia, Russia, Alaska, Japan, China, Hawaii, kuNew Zealand mandiwe wari kuita kuraraba hwendo huno nokutoti wari kushairo mafashamo tsunami anza ari kuuya, nokuti kuRussia ndo kwaita kundengendeka kwenyika mandiwe kwakaipizisa kunosvika pazvikamu zvochisere nokusere 8.8 parichter scale pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti wanopfumbura chere, wanopona chere. Wazhinji ipapa kunana Japan kuku kwaiya pari kumiwa bai papo nokutoti paribe chizvinu wari kufunga tsunami yogore riya. Rekai tione kuti zvinopera sei. Asi isusu kwanyasi aiwa tapeta zvirauro. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.